Daddy, SIS MELLY. Ndinonzi Kundai. Ndikufuna ndiri kuZimbabwe, kuHarare. Ndambozama kubata earlier on, but mamessage angu hamuna zvanga achiita. SIS MELLY, I really need your help. Things have not been going so well for me, and I'm not even working right now. I'm unemployed, and I am a diabetic on insulin. Insulin yacho kudhura kutenga muZimbabwe. Standard of living yacho kunoku is quite bad, and things are just not going well for me. Ndamboda kutaura pari palive asi ndazofunga kuti hama dzangu dziya, mafamilies anongozekana kutaurana nekushorana, saka ndatadza kuzvitaura palive. Asi zvinhu hazvisi kundifambira SIS MELLY. Kana chekudya chaiko mumba munomu hatina. Nezuro chaiye takangorarira porridge netea. Kana mushonga wacho ndatone about 3 days ndisina kubaya insulin yangu. And the bigger problem is that handina mari yerent yepandiri kugara, and I'm about to be evicted. Things are just not going well, and I need help. Ndikukumbirawo kana muchikwanisa kundiitirawo reach out to whoever that can help me. I'm sorry. Ndikukumbirawo kana muchikwanisa kungoitawo reach out to someone that can help me, kuti at least ndikawana even chekuita, kana kumuwachira hangu munhu wacho ondipawo mari ndikwanise kutenga nyaya insulin nayo. I can still look for the money ndikashanda, but the bigger problem is mari yerent iri kudiwa. So I'm pleading with you kuti nemutsa waMwari ndikumbirawo mundibatsire. I know zvinorema kuti ndinongouya kwamuri and you don't even know me, and I'm asking you for help, but ndashaya munhu wekuudza, ndashaya munhu wekuzvitaurira. Upenyu hwekupemba hwakangooma, asi ndiri kuzama kutsvaga mabasa angles hapana zviri kufamba. Ndiri kuzama kuita zvese zvandinokwanisa. Right now I've reached a point yekuti dzimwe nguva ndinombocontemplate even suicide chaiyo, kungofunga kuti ndazviuraya nekuti zvinondiremera kuti ndinosvika kupi zvinhu zvichidai. Not to burden you too much. I think ndichingoda munhu wekutaura naye. Not to burden you too much. Reason yandatextera ndiyo yekukumbira kuti kana muchikwanisawo kundibatsira, kana kuziya anokwanisa kundibatsira, ndinoita hangu chero SIS MELLY, chero kumurimira kana kumuwachira, whatever it is, kuti ndikwanise kubhadhara rent yangu nhasi kana mangwana ndisati ndadzingwa, nekungowanawo something to eat. I'm sorry for burdening you. Alright. Okay, guys, I'm going to play again. The voice note. I'm going to play again the voice note. I'm going to play. It really broke my heart. I had switched off my phone pamakuseni. For some reasons, ndangozvega ndimbovhura nokuti ndine vanhu vakadai vanwanzouya kuseri. This really touched my heart. Let me play one more time. Munyatsonzwa.
Daddy, SIS MELLY. Ndinonzi Ukundai. Ndikufona ndiri kuZimbabwe, kuHarare. Ndambozama kubata earlier on, but message yangu hamuna zvanga achiita. SIS MELLY, I really need your help. Things have not been going so well for me, and I'm not even working right now. I'm unemployed, and I am a diabetic on insulin. Insulin yacho kutenga muZimbabwe. Standard of living yacho kunoku is quite bad, and things are just not going well for me. Ndamboda kutaura pari palive asi ndazofunga kuti hama dzangu dziya, mafamilies vanongozekana kutaurana nekushorana, saka ndatadza kuzvitaura palive. Asi zvinhu hazvisi kundifambira SIS MELLY. Kana chekudya chaiko mumba munomu hatina. Nezuro chaiye takangorarira porridge netea. Kana mushonga wacho ndatone about 3 days ndisina kubaya insulin yangu. And the bigger problem is that handina mari yerent yepandiri kugara, and I'm about to be evicted. Things are just not going well, and I need help. Ndikukumbirawo kana muchikwanisa kundiitirawo reach out to whoever that can help me. I'm sorry. Kumbirawo kana muchikwanisa kungoitawo reach out to someone that can help me, kuti at least ndikawana even chekuita kana kumuwachira hangu munhu wacho ondipawo mari ndikwanise kutenga kunyaya insulin nayo. I can still look for the money ndikashanda, but the bigger problem is mari yerent iri kudiwa. So I'm pleading with you kuti nemutsa waMwari ndikumbirawo mundibatsire. I know zvinorema kuti ndinongouya kwamuri and you don't even know me, and I'm asking you for help, but ndashaya mumwe wekuudza, ndashaya mumwe wekuzvitaurira. Upenyu hwekupemba hwakangooma, asi ndiri kuzama kutsvaga mabasa angles hapana zviri kufamba. Ndiri kuzama kuita zvese zvandinokwanisa. Right now I've reached a point yekuti dzimwe nguva ndinombocontemplate even suicide chaiyo, kungofunga kuti ndazviuraya nekuti zvinondiremera kuti ndinosvika kupi zvinhu zvichidai. Not to burden you too much. I think ndichingoda munhu wekutaura naye. Not to burden you too much. Reason yandatextera ndiyo yekukumbira kuti kana muchikwanisawo kundibatsira, kana kuziya anokwanisa kundibatsira, ndinoita hangu chero SIS MELLY, chero kumborimira kana kumuwachira, whatever it is, kuti ndikwanise kubhadhara rent yangu nhasi kana mangwana isati ndadzingwa, nekungowanawo something to eat. I'm sorry for burdening you. Right, guys, this is the voice note. Saka number yake ndaisa pamusoro. You guys mbatsei, because pare zvino I think pane urgent need insulin. Insulin ndo chinhu chekutanga chitori important, chiri very much urgent chari kuda, because from what she said in voice note ati ane 6 days asina kubaya insulin yake. Saka tidi case whereby she will just collapse kubva paitika something
kana uine insulin ndaona umwe ati I can help you with insulin. Thank you my sister. Take the number pamusoro apa umufonere, tora number umufonere pamusoro apa my sister, arrange kuti insulin anoiwana sei. Munhu uyu ari kuZimbabwe, this lady ari kuZimbabwe, vari kuZimbabwe please. You can go panzvimbo, mufonerei first of all, mobvudzwa paari, go there munoona zvari kutaura izvi kuti ndizvo here, chokwadi here pasi painsulin apa. Handifungi kuti munhu angakumbira insulin iye asina sugar, but pane zvimwe zvemari nechikafu chemari yerenti iyo vanoda. You can go there, mufonerei, namba ndaisa, moendako munomuona, mutaura naye, see the situation, if you can help nekaupfuwo kana kachii kana whatever. Handitika kanzi sending eco cash. Thank you Patience, thank you Patience, thank you very much, thank you Patience. Please ingomubatai. Vari kuti hanzi enda kumusha, uyai kumusha, muinde kumusha munorima huku. Kumusha kunopiwa insulin here, tiuyeko. Ndekupi kumareserve kuri kupiwa vanhu mainsulin ikoko, titumire vakawanda vanoshandisa insulin vanopiwa ikoko. Ngativei nemwoyo guys panyaya dzakafanira idzi. Handiti chekutanga chatotaura inyaya insulin. Izvo zvezvimwe zvekuti tizonzwa kuti ari kuita sei nekuzomupa mazano ekuti wadi kuenda kumusha kana kuriko, zvinozotaurwa mushure mekunge awana medication. Ndochinhu chakakosha, ndochinhu chakakosha, anoona, ndochinhu chakakosha. Namba iripo, dei zvaigona team Zimbabwe, tangai masvika panzvimbo, endai panzvimbo first panyaya dzemarapa, musangoburitse mari musati masvika panzvimbo please. Please bondiregerera nhasi ndotongopfuura dzibwa riya muripo, ndinoti ndingadii. Vanenge vane ari kuda kubatsira kana muri kuZimbabwe, please make arrangements to go there so that we won't have a case whereby you come back and say takadyirwa mari munhu ainyepa. Endai paground, endai munopiwa address, go and talk to her, endai munoningira, munomira naye panzvimbo, mutele vari kusenda mamesi maapp mungoti tawana namba idzi kwaSIS MELLY. Handitika just tell them mawana namba kwaSIS MELLY, namba iri pamusoro pecaption, ndaisa pamusoro pecaption. Ngativei nemwoyo guys, ativei nemwoyo. Insulin, handifungi kuti munhu angakumbira insulin ari kunyepa. Panyaya yechikafu nemari ndopandazoti tangai manoona munhu. Handitika tangai manoona munhu, then motaura nemunhu. Handiti then monzwa moona munhu first, muchinyatsoona before anything else. Handiti. So these are some of the issues, problems atosangana nawo, ari kusanganikwa namwe vedu. Chinonzi chawana umwe achisekwe guys, nokuti iwewe iko zvino panguva ino zviri kukuitira unaro basa. Hazvireve kuti tine right yekuti bve tasekawo vamwe vanenge vauya tsvaga rubatsiro. Handiti zvikuru sei zvemamedication izvi, anomuona, nokuti mangwana basa racho iroro unogona kufuma uchinzi thank you very much for your services, we no longer need you. Kana uchigara upenyu pamusoro, zvinoitika vanje, unogona kufuma basa, unogona kufuma imba yakatsva chaiko chaiko, imba yakatotsva chaiko chaiko, kutsva chaiko, zvese zvikatanga kuti ngondo. Izvozvo zvinoitika, mufunge, zvinoitika, mufunge. Ngativei nemwoyo, ngatidzosei mwoyo yedu yaya, tirege kungojaira kutuka nepasingadi kutuka vanhu nekudii, tongojaira ngoita izvozvo pasingadi. Pane pamba kuti we should carry each other's burden. I know kuti voice rakaita kwababa Harare nesuro raita, ndofunga nekukwedu kwataive tiri kumafaro kwainakidza uko, ndofunga plus kwababa Harare kwakuya manje ini ndine masinuses nema-allergies anomoziya. Saka ndakanopinda muya vanhu vaishita fodya maperfume akawanda because ndikutobloka panenge apa, ndikutobloka, ndikuita zvekutobloka. Ndikanopinda vanhu vane masprays akasiyana siyana, maperfume, mafodya machia, ndabudamo ndakutoita kuremegwa, ndaona ndabudamo ndakuremegwa. But anyway guys, ndatosvika kumba ndikatotora medication. Ani muri kuona, ndikatotora medication, ndozvatongochemerawo kuti umwe awane medication. Izvozvo ndabayiwa nekudla huro iri kugwadza, mukuona mastrepsils aya, ana ndichitodya ndikutomwa mapiritsi ndinawo. Anomuona, ndafanira nditsvaga mapiritsi ekuti ndikwanisa kuti ndimwe. Saka medication, munhu wese ane right to medication guys, munhu wese ane kodzero to medication.
anditi saka bedway mubateiwo vanokwanisa mubatei anditi saka vemavoice note iwo ndichaplaya vane mavoice note avo vanoti hama kudi unoisa voice note rako ndinoriplaya pano asi ndaisa voice note ndichiriplaya ndinoisa voice note nenhamba yako zvokuti vigai nhamba zviya uchida rubatsiro hazvishandi ani muri kunzwa hazvishandi panapa kana wada rubatsiro let us reveal it as it is tinotouya panapa toplaya voice note rako taplaya voice note toisa nenhamba zvandaita apa maona kandichibudza nhamba ani maona ndo zvanda ndichingokumbirawo vanhu vakaremerwa kunze uko. People are going through a lot guys. Ngativeiwo nemwoyo padiki pasara ngatingove nekamwoyo kekungoti onzi tione kumeso. Ndakatorara ordination ndakakubva ndarara kubva pandasvika kuno kuma 11 ndakatorara chaiko ndakatorara anmon. Saka guys ndozvana nangoti ndikuplayerei handina angu mashuka akawanda zvanhasi nekuti ndichiri kumbonesawo mafara ayauya nemaconsequences. Zvinonzi kumafara kune maconsequences ndo mamwe acho aya iwayaya ndo mamwe maconsequences aya sitakanakigwa zvisingaiti maona. Saka guys ndakuinda anditi mazvinzwa vana hide kana makuya muchida rubatsiro musazoti hide musaborise hama kana zvadai hama dzako dzotadza kubatsira nerent hama dzako dzikubatsira kuti dzikutadza kubatsira neinsulin andimona. Saka hapana zvokuti kwai hama kana zvadai tinotouya tichiburitsa because kana watoti zvehama indogona kuignora message yako mupa muzoti kwaisimira kuignora message kana kuri kuwhatsapp kana ukatondudza zvokuti hama au ignore your message anditopinduri ndakazvikira muno I'll open hold I've locked I'll open antimaona. Saka kana uchida rubatsiro mbosiya zvehama kana dzatadza kubatsira ukauya kune vanhu vanove family Facebook yako kuti kubatsire wochisiya zvehama dzako dzeblood idzi nokuti hama dzeblood dzakara dzibatsiri munhu panguva dzakadai avabatsiri munhu vanenge vatomirira kuseka. Saka iwewe you've got nothing to lose ukubatsirwa hanzi water is thicker than blood masivano. Water is thicker than blood these days. Taona vakawanda chibatsirwa nevatorwa hapa kuyambutswa nevatorwa chaiko hama dziripo hama dzichiseka nditika ndosaka ini sometimes chizomboti kure nehama ndosaka chizombotaura kuti to hell with hama idzi because ndinotoona kuti iyo family Facebook yangu chaichai Facebook family yangu chaichai inotomira neni inotondibatsira pakawanda that hama ndakatoiudza dambudziko rangu kuti this is what I'm going through. Anototora nyaya dzacho ndiye woenda kunetsa kwanonesa kuti nyaya dzacho dzibude. Saka zvina ndiye ndichaura nyaya dzangu ndoka chikudzai pano anmona ndiye chikudzai pano masikana mjena ndakadai ndavata nenzara zvinhu zvinondimirira mushe andimbonyari kukudzai because hakuna munhu anowana every day kana uchiwana every day tenda mwari wako pane pekutoti at one point at some point zvinhu zvinotooma you need andika your friends you need your relative dzedu dzatakuti relative dzedu ndimi mari pamafacebook apa ndimi relative dzedu imimi anmona ndimi tinotukana nehama dzinotukana futi mafamily group tinototukana asi tapedza kutukana mangwana toseka ndozvatinotoita anmona tinototukana ipo panapa mumacomments tundurana chaiko tapedza todzokeradzana futi anmona ndosachiona kuti masivano ina handichabloki munhu nokuti handitokubloki ndechida kuti urambe uripo mangwana tigozoseka futi kubloka kana usina kutuka kukubloka it's a waste of time because unozodzidza sei. Saka ukazoona kuti aiwa munhu andiri kudai ndichituka kana ndichinyorera zvakadai uchamuona nhasi wamutuka mangwana uzoti she is not what I thought maybe that day maybe it was an understanding kana kuti misunderstanding kana kuti hauna kumunzwisisa andimoona. Saka tinotodaro family dzechaidze kutaurana dzezvo fuck off havana kana basa vaya family ndoisina kana nebasa rese yaya ndoisina kana nebasa rese handisi zita rake but anenge ataura muteerera muaudio unenge kwekutanga kwataura zita rake ndiye anenge ataura zita rake kwekutanga uko. Family pana patiri family ipo pano uya family chemusandokudza tasikana honai ndavharigwa magetsi handina magetsi pano munotanga kufunga kuti simiri vaimbotengerawo vamwe magetsi regaiti vatengerawo 50 rand regaiti vakandirewo 100 rand
ini handitozombowani 100 rand nokuti wese wandaitengera magetsi achada kuti ndisewo something ichatozosvika kunoko atove magetsi kana kuti 3000 chaiyo nokuti achada kuti ndoda kuva vakambonditoro chakati vakandibatsirawo pakati rega ndikandochi 15 nditozowana magetsi ayava more than handiti ndo chinonzi humanity, ndo chinonzi humanity ichocho, ndo chinonzi kubatsirana kutakurana mutoro. Anogara kuZimbabwe ordination, tora phone number iri pamusoro, tora phone number iri pamusoro iyi utaure naye kuWhatsApp, ari paWhatsApp kana kuti umufonere kana uri kuZimbabwe utaura naye ini angosenda voice note angachitira kutofona but ndakadzima phone. Anowana vana 21 every day. Stop this thing yekuzviita high and might anditika let's humble ourselves. Tinzane takainzana guys, let's humble ourselves. Takainzana anditika takatoinzana. Why nji takainzana? Tinozongoinzaniswa nerufu. Chero kada kukwira ukadii, chero kada kukukumuka ukadii, tinongozoinzaniswa nerufu. Saka you can all see kuti zvese zvimwe sezvi it's vanity, hazvina basa, it's vanity. Hanmona saka takainzana, takati kuti chaunganigwa tese chaimbigwa kuti Mwari tambirai mwana wenyu tese mukofini muyachiro akasiyana makofini asi pasi apa panoiswa pamujuru apa pamwe chete, mujuru uchatidla ndo mumwe chete. Andimona ngatidzidzei kutakurana mutoro. Namba dziripo Agnes, namba dziripo kucaption, kwandaisa caption kumusoro, kucaption uko pandatanga like kumusoro ndanyora nyaya ndikapina nenamba dzake, ndanyora nyikaisa namba dzake kuti 00 chichichi Aisha akwanisi kuti akubate because andifungi kuti data reFacebook riripo. Iwewe munin'ina wangu chinda unotora namba dziya usave utora naye kuWhatsApp kana utora namba dzake umufonere. Anditi munhu uyu atori in distress right now, munhu atori ne stress, chimufonera umubate iwewe. Hands blood is thicker than water. No, Sisi George, I am saying water is thicker than blood. That's what I'm saying. Imi muri kuti blood is thicker than water. Ini ndiri kuti water is thicker than blood. Now, based on experience, water is thicker than blood. It's the other way around. Mwana uya kutotaura kuti hama arikushaya insulin auya kuvanhu vekuwater kumvura dzekuFacebook dzasingasivi, but blood rake riripo, riri kuziva kuti haana insulin, haana chekudya, nesu rakadya porridge akamwa tea akarara. Andimona saka water is thicker than blood these days. Zvaita kwakutara zviyazvi. Andimona. And above all guys, musakangane kuregister kuvota. Don't forget to register to vote. This thing yekuti insulin guys, it should be mandatory to munhu wese ane condition inonzi chimoiti condition inonzi kudi anenge ane aya critical conditions aya. Anoona anofunga kungopiwa medication for free. A medication should be for free. Ye insulin yevanhu vesugar diabetes, HIV treatment is for free. Insulin must be for free. Mapills a diabetes must be for free. Anoona andifungi kuti kuZimbabwe tine vanhu vakawanda zvekudaro vanoshandisa insulin. Saka the government must do something kuti vanhu vawane insulin for free kuZimbabwe. Nokuti anozviba insulin, anozvibaya every day. Saka uchizvibaya every day rinokurumidza kupera, and you need to go and buy zvakare rimwe. Unoriwana kupi izvo zvinhu zvakadai kuZimbabwe? Unoriwana kupi izvo zvinhu zvakadai? My life threatening conditions aya guys, medication kuZimbabwe it should be free. These are the things that we should be advocating for. Ndozvo zvinoda kuti tite advocate for this guys. And if it means kuti tino create maGoFundMe edu ekuti okay ta create ngatitenge insulin in bulk tiendese kuparire Nyatwa, Gweru hospital, Bulawayo hospital. Ndozvo tokwanisa kuti tiite izvi. Anoona ndozvo tokwanisa tiite izvi because it's a must. Insulin inotodiwa. Pasina insulin vane diabetes vanofa guys, vanhu vari patight. Anoona vanhu vanofa, vanhu vari patight. Insulin ngaipiwe free kuZimbabwe guys. Tikataura tinonzi tinotaurisa, but ini ndo handichina basa nemashoko anotaurwa nevanhu. Ini ndongomira pachokwadi. KuZimbabwe uko insulin ipai vanhu for free anyway. Government mukuregerera vanhu. Uko mwana mudiki future yeZimbabwe, mwana she's the future of Zimbabwe. And murikona but ari kukumbira insulin. Hana plan kuZimbabwe because there's nothing to do. Give back our companies. Tipei companies edu back, vanhu vedu varane companies, not to give our companies to the Chinese, Chinese for them to run ma company edu. Give us back
our companies. We have Zimbabweans that have got money. We have black brothers and sisters that have got money. They can run those companies. Nyika yedu yakutongwa nemachina. Tukudama iyo machina acho arikudiwa right kana vane chita giving back to the community. Ngavatenge ma-insulin aya. Ma-insulin chinhu chitori important. Ngavaite kuti vanhu vapiwe ma-insulin mahara. Vaite took it upon themselves. Vatransporte ma-insulin. Kana kuti vatenge ma-insulin kuno South Africa. Vachinza kuma-hospital kuZimbabwe. Vanhu vapiwe ma-insulin for free. Vanhu vapiwe ma-insulin for free. Guys. Chokwadi ndo chinhu chakatonaka ngataurei chokwadi. Anomaona. Taneta guys, taneta nekunamba tichingobhabhadzirana nekukavhiridzana zvinhu zvisina nebasa rese. And the rich are always rich kuZimbabwe. The poor will remain poor kuZimbabwe. There's no middle class kuZimbabwe. What kind of a country do we have? Register to vote. Guys, register to vote. I'm not going to tell you who to vote for, but just register to vote. Because one zvazviri kuita kuramba tichinyarara tichingoti kwai chidi tichabatsirana pachedu kusvika kupi? Tichabatsirana pachedu kusvika rini? Tichibatsirana pachedu isusu. We need also nyika yedu. Guys, we've got a very beautiful country kumboko. Kwatinenge tichifila kuti tichiri right, tiri kumba chitaura shona ndisingavhundusigwi ndisingachini ndisingadi. But toenda sei izvozvi mirai muone crime ichange yaveko kuZimbabwe gore rinouya. Mirai muone crime. Kana tadzingwa kuno kutadzokera kumusha. Mirai muone crime inenge yaveko. Andimaona. We need to register to vote, guys. This is not taking us anywhere. It's not taking us anywhere. Can she please join Diabetic Association and kunabatsika? Ndaisa number, mainini. Ndaisa number. Imi michibva imatoenda unombata. Ngatite zvine tine vanhu varume vakuru iko zvino vatinavo vana bhuti vedu hanzvadzi dzedu kuZimbabwe vari kuswerera makuwa tora nyaya dzevanhu instead yekuti you come and advocate tibatane tite zvine musoro titaure nyaya dzine musoro kutoita sei guys izvi insulin guys we can do a plan up tiri vangani pano padiaries tikati 50 rand tiri vangani panapa we are almost 120,000 50 rand pamunhu guys totenga ma-insulin mangani takaisa kune ma-hospitals kuZimbabwe totenga ma-insulin mangani vanhu vakapiwa ma-insulin but we invest more of our times zvinhu zvisingatipi benefit ndochokwadi tese including neni wacho animona tinoinvest our time muzvinhu zvemakuhwa zvisina kana basa zvisingatipi chinhu we need kuti vana vedu vainde kunofara munyika yavo inyika yavo iyo but vanoenda kunofara sei munyika yavo vanoenda kunofara sei munyika yavo kusina chinhu kids they are scared kunzwa kuti Zimbabwe havakuzivi vana vedu kuZimbabwe but vanovhunduka kunzwa wedre kuti Zimbabwe vanotya nokuti vanonzwa zvakasiyana siyana mwana anokudza kuti mama muchiya kuchikoro kwangu musave mushara shona musa uye muchidzidzisa nzvimbo dzekuZimbabwe animona because we are no longer proudly Zimbabweans because of the economy ekumusha kwezvo zviri kuitika handiti guys look at Mary Chivengwa zvinonzwisa tsitsi it's so sad guys antina voice antinangu voice but muri kundinzwa animona look at Mary Chivengwa yes we know she had her own flaws guys who is perfect pano tasai muroko rwake I saw a video yandatumigwa nhasika ndatsemuka moyo nepakati guys ndatsemuka moyo nepakati ndikati guys she's a mother ane vana vake does she deserve this anodeserve here izvi what she went through she has been tortured enough guys she has been tortured enough kubva rini ruoko kuita kunge rwadliwa kuita kunge richadliwa nembwa guys ruoko kuita kunge ndarwadziwa video yandaona ndarwadziwa I just took myself ndiri ini kuti wakomana zvinhu zvakadai not to say kuti she doesn't have money she does have money but she cannot go and get treatment she can't come and get treatment kuno because hana passport the passport was taken only medication so that vanhu ngavamutry and achitora medication yakachirapiwa anditi let them try her she deserves to stand trial like everybody else wese kana achiti ane mhosva kuZimbabwe but takumbira panyaya yemedication but we have been quiet panyaya yemukadzi uyu we have been quiet for quite some time panyaya yemukadzi uyu guys but tomorrow ndiwa hazvizikani zvezvi hazvina kuti ndiani guys and she has been tortured enough zvakwana vakuru venyika zvakwana this is enough we are women we have been quiet guys vakadzi I think it's high time now tichisumuka justice for Mary and justice for Mary I don't know her but what I saw today ndatsemuka moyo nepakati I couldn't even finish watching the video ndichiona video imwe mai vake vachiti yandatumigwa nasambati mai vake vachiti akaenda kukoti vakatadza kumuburitsa because anga katoita half day ari munhikikiri achitadza kubuda kana motikari
I don't know even whoever is doing this, let's hope you are immune to death. You are immune to death. Mina kuti bvunza zva Bride S tine very impressive Bride vakatofa anditika Bride vakatopedza rwendo rwavo tikutaura zvevapenyu anditi tikutaura zvinhu zvevapenyu zvokuviga munhu akatofa chero akadyiwa nembwa apa akatofa achisina basa tikutaura zvemunhu mupenyu ane deserve chance chekuti awane another chance yekurarama anditi kuna Mary guys, enough is enough. Zvakwana vasikana zvakwana hakuna mukadzi angaramba achisekera zvinhu zvakafanana nezviya mazuva ekutanga tasina basa nazvo takangoti nedzemudanga hadzipindirwi anditi taiti ndezvemudanga hazvipindirwi mazuva ekutanga basi zvasvika shikemu akatsvaga rubatsiro kuvanhu kusocial media kupi andika vanhu tikaiginowa tikati ndedzemudanga ngaambonzwawo zvinonzwa vamwe macivilian but pazvasvika guys kudzi we can only talk. We know that we can't do anything, but our voices are very strong. Tikabatana. Our voices are very strong. Tikabatana. Our voices are very strong. Now, tukwenda kuma votes. Anditi, vachivengwa. Vani vachida ma votes evanhu. Anditi, tichida kutsvaka pa fair 699 apa. Anditi, vani vachida kuti vatonge. Vanotonga isusu vanhu. Anditi, if you cannot show lenient, baba, if you cannot show mercy, pana mai vevana venyu, kuzotika kusai mu power, what about us? What are you going to do to us? What are you going to do to us? Mai vevana venyu, yes, she might have wronged you a million times. Zvakaronza kusvika pabonzo. We understand, but for the sake of the kids, that we have with that woman, please grant her permission, access to medication. I want no medication. Mabakuna mishonga. I want no medication. Chete. Atichina moyo guys. Atichina moyo. Ndaifunga kuti vatungamiriri sometimes tova titewo moyo so. Paitiwo moyo kungoti vanhu vaonewo kuti pane moyo but guys kunyika kwedu kunototyisa. Because vatungamiriri vedu if they can nyaya yakadai so public story ndipo pangadi vachimhanyawo kuvharidzirawo kuti titiwo haiwa vakagona waninga wanakapiwa medication akadai but ndiyo yavanonyatsoti right, we want to set an example munyatsoona kuti this is what we are capable of, this is what we do. Then there's an error guys, then there's an error. And this guys, I don't know, but do not stop us from talking. We just talk. Mavotsi kandi ndiani? Atisiri tinovota here. Ati ndisi tinovota. Mana nayo yekuti ende unorapiwa. But passport hana akanzi afa kubuda munyika because she is a flight risk. Andizoti flight risk ipo paya anoita flight risk nezvaari zviya anotisa chini. Amen. Please, madikani, my brothers and sisters, enough is enough. We keep on being quiet until we suffer more. We will suffer continue. Zvakuda voice rako wenere voice rangu iwenere mumwe ari panext pako nere mumwe kuti tibatane. Andimaona kuti tibatane. Example yacho yavari kutipa ndo inotyisa. The example yavari kutipa ndo inotyisa. The example yavari kutipa ndo inotyisa. Handizoti kudzimai batichinawo here madzimai anogona kuenda kunopleada navachivengwa kuti vamirewo kana uchinzi kunoitwa a march andika towards the court or the whatever mene kunoitwa justice for mukadzi uyu vedu. Enough is enough. Mukadzi arwadziwa uya. Enough is enough. Mukadzi arwadziwa uya. Register to vote guys. Your vote counts. Your vote is very important. Register to vote. Youth yekuzimbabwe, vechidiki vekuzimbabwe, mageto youth ekuzimbabwe, handiti ivai kuforefront. Ndimufonge muri kuforefront for you to enjoy that benefits ekunyika kwenyuko. Ivai kuforefront.
muchilidha isati sisu machembera tisisina basa nezvakawanda isu cho takagara kuno nekucho takapinda kuBotswana cho ndakaenda kureserva kunorima ndakararama upenyu hwangu. But maghetto youth muchiri kuda more, and Zimbabwe can offer you that more. Zimbabwe can offer you that more. But if you are quiet and you invest your time muzvinhu zvemakuhwa evanhu, muzvinhu zvenyaya dzevanhu, muzvinhu zvisingakugadzirisirei nyika yenyu, zvisingakubenefitiri nyika yenyu, then mucharamba muchingotenderera panzvimbo 1. Ticharamba tichingoti from one nyika to another. Izvozvi takudzingwa muno takatoteya Zambia. Hanimona, takatoteya Zambia. Tichibuda muno tichinoti fe muZambia todzingwa futi tichiinda takadaro. Hanimona, maghetto youth, please, mune power. Simba riya munoita muchituka vanhu riya. Please tachikumbirawo isu machembere. Shandisai simba iroro. Antika, isusu who tally behind you, who rally behind you, who stand by you. And chichinda ku forefront. Antika, mutaure ma register to vote. And empower people to register to vote. Taurai kunze ku say your voices. Mese makabatana makaungana. Isusu machembere tiri kumasure zvedu. Nezvitara zvedu tiri kumasure uko. Tichikutsigirai. Yes, today it's Mary, tomorrow it could be you. Register to vote, guys. This is not proper. Muzvare. Tino kuinvesta sterek munyaya dzemujolo. Kuinvesta sterek munyaya dzevanhu vane mari kudhara. Vanhu vane nyaya mari dzavo kudhara ndo zvamunoinvesta. Iwe uri kutambura una kana chinhu. Uri kungwavha zvokuti kungwavha uko. Madhiri anogona kudirika. Rogona kudirikira dhiri. Uri kuinvesta kune vanhu zvisina inewe, zvisina kana zvisina kuchinji chinhu. Stand for your country. Usamirire munhu. Don't stand for ninki. Stand for your country. Stand for your country. Miririra nyika yako kune ri kuvhute rwako, mirira ipapo. I stand naningi. Miririra nyika yako. Mira nevhoti yako. Tangoti nditaure guys because it was heartbreaking. Nyaya inorwadza. But anyway, ndangodaridzawo mashoko. Amen. Muve nousiku hwakanaka guys. Anokwanisa kubata mwana uyu, anokwanisa kubata mukadzi uyu. Haana kufa Mary ariko achifa chiko asikana anambofona. Mwana anongocreata fake news. Anambofona. Don't believe anything that you see on social media. Do not believe anything that you see on social media unless you must want proof. Nokuti mitiwa mess up your heads in social media. Inotaura zvainoda. Ndikangofunga tonyora zvandotoda izvozvo so chinototrenda. Hanimona, don't believe anything that you see on social media. Hanimuri kunzwa, hatichatyi kuuraya vanhu pasocial media. We are no longer scared of killing people vapenyu pasocial media. Tinouraya munhu ndingafa ari mupenyu. That's social media for you. Hatitye kulabela vanhu kuti mahure usina kumbomona chihura nemunhu. That's social media for you. Hatitye kuudza vanhu uroyi usina kumbomona akakwira chisero usiku. That's social media for you. Don't believe each and everything that you see on social media. So guys, ndakuenda ini ndikainibonesa flu iri kurwadza singaiti, mino dzakabloka, huro iri kurwadza and things like that. Anditika, let's have Vidweka justice for Mary. Zvanyanya guys, zvanyanya. Murira zvakanaka guys, and love you guys.